yakamira sei nyaya yeSabhuku? Sabhuku Mutukwa naSabhuku Majaira vane kompleni yekupiswa kwesora. Kompleni yekupiswa kwesora navavo. Alright. Pamusoro idai ini ndinonzi Sabhuku Mutukwa. Akasike kutanga ndichitaurirana nemunasawiro wangu muvakidzani wangu munhu ishamwari yangu handimuvengi. Akapisa sora pamba pake, ndikabva kumba kwangu inini ndikanosvikira ndikamona akamira pamba pake. Ndikati shamwari, unogone here kudzimura sora iri rikapararira? Akanditi nemuromo wake, ndisawiro wangu muchindo, haundiudze zvekuita iwe. Ndakapiwa nzvimbo yangu naMnangagwa naChief Ngezi Barnabas. Ndiri muri mofota ndoda kuedza mapana here, nothing to do with me. Ndikati fine basi, definitely ndakadzokera kumba. Ndobva ndazoenda kwaari second time ndikati kushamwari, wakandipengera paya inini ndaida kuona kuti sora kana uchida kupisa sora mutemo unoti fire. Ndobva akati sorry nekunotify muvakidzani wangu. Ndobva akati sorry ndikabva ndati good boy tinomuti comrade kawe hazi mucomrade haana kana kubvira hondo yaakarwa but anozviti ndiri comrade. Nyange ukaita comrade ungaita comrade here kusaziva kuti muswa unoda kuchengetedza. Ndobva ndati it's okay. Ndobva pazvakapererawo neni ndiri musango musi uya watakwa kotsa mujet 4 June. Right. Musi wa3 inini ndisipo zvangu ndabva kuchegutu ndazvinetera ndichirwara zvangu ndaenda musango kunotema tunhu kwangu kwandaida kuti ndizvibazire nazvo. Ndikuona soro mutorubvira ndikati no pamba panofanirwa kunge pari pamugari wako pari kutsvaka ndipamugari wachete pamba handipo. Ndikati pambapo ndipamugari wachete. Ndikabva ndati ndokuneta kwandaita kundiita zindobva ndabva kushatini kwandakanga ndiri ndagara pasi ndaneta apa ndine nzara vadzimai vari kuchipatara havazonga zvakanaka. Ava ndobva vasvika ziso rakadai soku munhu wakapisa soro andipisira soro ende zvinhu zvangu zvatsva aonekwa achipisa soro nanhingi. Ndikati upi mugariwo? Ndikati munhu wandakatsiura manje apisa futi soro apisa soro pandanga ndichidzimura hana kana kutombosvika zvake kutonditarisa kutondiyeva yachivaka iwe vari wapisa moto. Ndikati ndikaona kuti panapa mutemo uri kunditaura uchibva kuna madzisha angu kuti ukaona munhu anopisa sora kana ukanzwa kuti munhu wapisa sora uri Sabhuku ukaigarira nyaya iyoyo ndounoona samunhu. Ndikati aiwa ndingafire yamugariwe. Ndikatangirwa navakomana kuti Sabhuku Mutukwa 1 week asati auya kuna mambo sora achiziva kuti ndinenge akapisa. Ndikati kwete handidi samuni mwende ndandizi. Ndobva ndazoti samuni rangu ndobva ndaridzosera. Ndakaritya inini kuti ndiite sei ndiende direct chinombo. Ndakataurira namambo ndikati uyu munhu anozviti comrade angazondinetsa kana akandiro impai mupurisa nekodzero yekumupa. Ndobva ndataurira mumwe wangu ndikati shamwari zvawakanditaurira kamuSabhuku izvizvi practically samoni ndokuuya kwatakaita kunoutanga. Aiwa inyaya yakanaka. Vamugariwa zviri kutaurwa naSabhuku ndizvo here zvakaitika? Makapisa here mukapunyukwa nemoto ukazopedzesera walingiringa wapisidzira? Kwete mama zvakaitika kwete mama kana muchitibvumira kuti tsanangura zvakaitika kubva pakutanga ndogona kutsanangurai nezvandinokona nevarume ava ndogona kutsanangurai. Ndati mubvunzo wangu ndichidzokorora nhau yekunzi makapisa Sabhuku vakambouya vakakutsurai ndobva mazopisa
moto ukakupunyukai ukaenda hazvisirizvo here? Hazvisi. Alright, tsanangurirai dare. Ndotsanangura dare zvakaitika manje. First day pandakanga ndakatoita fire guard pamunda pangu pamabhani pandikupisira pandikuvakira. Ndakatoita fire guard yangu inini zvakanaka. Ikapera musi wa 15 May. Akauya uyu ndichiita fire guard na vakauya ava ndisabhukwa. Aiwa mirai muntu. Inzwaika tiri kukurambidzai. Ndati vakauya ava sabhuku. Andiri makoshiwa here kuti mukutaura nasabhuku pamberi pamambo? Ndiri kuzinzwa. Ndati makoshiwa here? Handina kukoshiwa. Ratendei. Vauya ava vakati kosha mwari chichaurati aiwa ndiri kuita fire guard. Zvanzi ndakachifunga kuti unoda kurupisa unozokwanisa here kudzimura moto wawaisa apa. Ngati ndinokwanisa ndakatodzimura moto wangu ukapera. Fire guard yangu ndikaita ikatopera ndichitoitira fire guard yangu kuti uswa hwangu rumunda uhu ndisati husatsve ndiri kuita vakamatanga nguye hugese chinhu. Uswa husatsve. Ndatoitira fire guard yekuti uswa hwangu husati husatsve. Ukona ndikuitira musha wangu ndiri kuvaka matanga ndawaona ndavakaise kusahukwai. Ndoda kuti cheke uswa hwu ndizodini ndizopfirira. Imimi mune mombe handisi kuda mombe mupi mupadho dzinondidyira uswa hwu. Uswa hwu ndiwo ndoshandisa kuita sei kupfirira. Saka daka parazobvira manje ndipekuti ava vane mombe ava masabhuku vangu ava ndo vaakuramba vachivhandaleza uswa hwuye hwandinoda kuti kupfirira. Ndikavati handisi kuda mombe kuti dzipinde mumuploti mangu. Shandisai maploti enyu. Handinopaona. To make matters worse now, pandati shandisai maploti wenyu paya. Mwangu sabhuku kazira haana ploti. Handinopanzwisa tiri muno mudare izvozvo. Ploti haana. Right? Uyu mutukwa mwangu ane ploti yakanaka kwazvo. Paanofanira kuti achinge achibuda nemombe dzake achienda nadzo kumafuro ndo paakarima patakambodzoka kuno musi wa 3 October 2022 achiti mafuro apegirwa namakazera iye akatenduka kusiya munda wake unorima kunofanira kubuda nemoto. Handinopaona manje. Saka taita gakava kuti after ndavati handisi kuda mombe mumuploti mangu within 3 days moto wakandwa muploti mukati mefire guard. Moto wakanda mukati mefire guard inini ndakatonoholda knapsack kutonodzivirira futi kumatanga kuti ndidzime moto nekudzivirira kugadheni yamai Mashumba kuti ndidzime moto neknapsack. Mai Mashumba ukasvika sokuti moto uyu handichatombokwanisa babhuti yamunditirawo kwangu. Ndikatiwo ndikati kwenyini munoti hamugoni kumuti knapsack munaisi madima dzichadzimura tese moto. Ava vakatozouya moto tatodzimura kusai kusitapera. Vakasvika muri kuite chiko pano mugare muri kuvaka chii apa. Pane kundibvunza zvemoto vakandibvunza zvandiri kuvaka. Apa munda wangu ndine mapotito ndine mapambaira munda ndine madomasi munda ndine vegetable munda rese ratsva nemoto. Uri panzwa mambo. Right? Ndikati imi maploti deals amakuita kuti kandira moto mumunda kuti ndakuramidzira kupfudza mumunda menyu handisi kuada. Even ndichapisa makanda munhu chaiye motaura kuti mugari wakaponda munhu. Saka nyaya dzakadaro kana takagarisana so hatidi. Tinofanira kuve vanhu vanonyarana. Ndichiudza sabhuku vangu vamaikasera. Handinopaona. Iwo ndakatoitina mombe mudangara uri mombe kunosvika naro kumba vachitofura chibage vari mugadheni apo. Kuti zvamukuita ndine mbeu dziri mumunda mangu. Munda wangu ndine right yekuita horticulture ploti yangu. Nokuti ndine mvura pamba pangu. Saka imimi kana muchiti munosairira munhu muchiti kwanzi chachirimo hatiwirirane imimi shandisai ploti yenyu. Ndodaka parabvira mambo wangu. Saka muri kuti imimi moto hamuzivi kuti wakafamba sei? Moto handitomboziva kuti wakakandwa nani. Ndochokwadi chinorarama. Hapana kutodzimura kwataita moto isuva. Wakatoenda nekuseri kwemabhauri mukati mefire guard. Mupurisa chaenda akatomuradza pakatangira moto Francis Chakara. Katikuona patangira moto parapa. Moto watotishamisa. Ini ndatoita annoyed ndaenda kutotsirwa nematanga ese huko. Izvozvi madomasi ese akatsva, mbambairo dzese dzakatsva. Handinopaona. Ava vakuya kuti kuva mugare mungatogara zvenyichaa moto uchibvira. Ndikati ndatoneta. Ndiri munhu mukuru ndozarirwa chese. Apa ndakatogadzika risina pisiki pasi. Ndabva kudzimura moto wese rimwe reside dress. Iva idzimura moto. Munda wacho wakatsva wese munda wacho ndewangu. Uswa wacho unaenda uyu ndokuti inini ndichoita fetching ndakavafechera dzimba ndinapo. Yaari kutogara izvozvi neuswa ihwohwo. Uyu ndikamufechera imba yaari kugara izvo neuswa hwanototika munda mangu. Asi pamusoro paizvozvo manje votora vachifosa kufudza munda mangu. Iwo zvandisingade ndida kuti nditokuda kutokohwa uswa ihwohwo. Asi vanotora uswa ihwohwo vovhandaliza manje.
ndokudakara raita kuti moto uzotsva moto wazotsvawo mushure mekunde rarambidza ava vari vanhu vakuru kuti ndivana sabhuku ava vafanire kutsiurwa kuti mombe vafudze mombe ndikataura kuti inini munhu nemombe pamunhu mombe mberi munhu mashure akati hazviite chachirimo andinopaona chachirimo asi inini ndinorarama neuswa ndiri thecha ndiri builder ndiri maona asi kana ndaita zvakanaka futi pamba pangu vanochiva kuti ndiitire ndovaitira ukamubvunza kicheni yana izvozvo ndindakamupfechera kamutuku ari apapo uyu kicheni yanayo ndindakamupfechera kazirawo hanzvadzi yake yeimba ndindakamupfechera kicheni yacho anayo imba yake kugara izvo kazira ndindakaplasta ndokupenda zvekuti ndikamuitira tatisu kwanzi panotori nevanhu panotori nevanhu vanotoziva kuti imi ndimi makapisa moto. Munoziva mambo pafa munhu hapashai murori ende muvengi havashai kuplota madhiruzi kuri nyore kwazvo kutsvaga vanogona kuti vatsigire kuti tamuona asi anga pamba pangu ndinogara ndiri 1 handigare nemunhu handimapaona majera handina mukadzi handina mwana vanhu vari kumusha kwavo vese wozoona kutungidza kwandaita moto ndiri pamusha pangu asi chavanofanira kutsanangura moto uyu ukawanikwa wakungobvira pamba panogara munhu wega asina vana asina vakadzi anongogara ega moto utongowanikwa watangira ipapo hauna kutangira pamba watangira payo right pama muri kuona ichengamire mabhani akadai izvi imba yangu iri apa nditika moto wakabva nekuseri kwemabhani mabhani ari muyadhimani ari muyadhimangu ko zvino tikaona isusu bere rorutsa imbi mumusha mashaikwa chembere tinoti chakadya chembere chii kindure nati mumusha chembere yashaikwa toona bere rakurutsa imbya ndokuti pamutadza kuti imbi handizivi zvinenzi nderani raitira pamapenzi asi kune misha yakawanda stereki rairozindira pamapenzi zvinenzi bere iro nderani rinonzi bere ndorachikaya munhu aiwa zvinenzi nderani bere uri kuvabvunza zvinhu zvandisina kubvunza saka munokuona zvavari kutopindura ndozvandavabvunza bere karinenge racho saka imimi pamba penyu hapagare munhu panogove nemunhu 1 munhu 1 moto owanikwa pamabhaundi pamba pake pamba penyu pa mabhaundi ndenyu pa moto watanga pamabhaundi hakuna vana vanogara ipapo hamuna mukadzi anogara ipapo unonzi ndiani abatidza moto vanogona kuti ndini ndati unonzi ndiani handitika ndisirimi very good musirimi asi zvinonzi chii saka masabhuku aya hatina patinogona kuaplema nokuti maonero avari kuita ndo maonero chaiwo atingatoitawo kana isusu kuti kana vachigara vari vega saka munhu akauya here vakamuona here handini mapawana toda kubatsirika iye sabhuku pane vanhu here vangauya vachititaurira kuti ava vakapisa moto kuti nawo mama ndiri pamusoro imama pamusoro ivedano hamugariva vakapisa moto vachipisa moto tina vamwe amai vanga vari pangwano wemunda wangu munda wangu navamugariwa takatochi kwanza hamuna purotika takatoganwa navo havugariwa ava ndokubva vadini zvavo ndokubva vauya wopa next pangu anga atori munda make havugariwa mai mashumba anga achitoriwo pakona yemunda wavo ndopamukani pemunda wavo ava havugariwa vakatanga kuona mombe yekwamachipisa yakauya mombe ichifamba amai uyu vachiona mombe ndobva vatanga kudzinganisa mombe ichienda yamachipisa ava ndobva vadzoka manje nemoto kubva vasvika padhuzi neguva remwana wavo ndobva vatokana moto amai mashumba vakatarisa moto uchibva wauya ina ndiri kumba moto wakauya ava amai ava vaiti mugariwa vakana moto wavatiza vachaudzimira mumba masabhuku majairawo ndoma vachaudzimira nokuti makachena kubva kusona kwavo vakaona agariwa havana kudzima moto moto urikungouya moto wakabva wajamba munda wangu iwoyo kubva wauya kunosvika mheno wasvika kumagadheni evanhu kukomboni mudzimba dzevanhu vanhu vese bva kuda vatanga kudzima moto ndobva ndasumuka kumba ndikati moto uyu ndiungariwa but moto wamukunda ndobva ndasimuka ndikabereka next day ndikatora vanhu mukombo
tikaita vanhu vanokwana 6 tikatanga kudzima moto kuno kwawava manje ivo mugari wavari kumba kwavo takadzima moto nevana vangu nawo tichitoona kuti mugari wavo vakamira amai Mashumba naSabhuku mumwe wedu anga akamira apa pakona yemunda wani pagadheni rekwamai Mashumba ndio panga pakamira Sabhuku amai Chihava nemuridzi wegadheni amai Mashumba vakamira tichitovaona tatoona kuti avo vanhu vari ukwavo asi asingazivi vanani ndo patadzima moto tikaona kuti tikaurega uyu uchapedza kwese ndo patafamba nekuno tichere tifamba tikati kubva kuine vanhu tichasangana tiri kunosvika padhuzi pamabhaundi amugariwa varipo vakamira manje vakata muchuno wako nditarisa isi tiri kudzima moto tanosvika padhuzi pavari kutaura pamabhaundi ndo patanga patapinda navo mabhaundi moto wavo ndo patanoudzima kuseri kwavakatanga vambobatidza mushana wako pokutizana naSabhuku takabva tanojoineka tichiudzima ndichipedza ndakabva ndaenda ndakabereka nepuseka amugariwa akamira akatibata mushana amugariwa ko moto wabva kupi zvikanzi moto wanditiza Sabhuku ndikati wakutizai akati ndikati ko fire guard ipa zvikanzi zvefire guard ndezvinei moto ukanditiza wanditiza ndikati right Sabhuku moto wakutiza amugariwa moto wakutiza ndashowa but kai isusu tiri kudzima imi makabata muchiuno muchititarisa zvinorevei vakabva nditi maida kuti ndiite se ndida kugaura pesa pane tichakuita mangwana chaiyo ndida kurima pesa padzasoenda pisa ndikati aiwa mugari wamutauri muchidaro munoona eji yangu ine kudzima moto hazviiti asi nekuda kwekuona kuti dambudziko iri musha moto tapara dhasiwai maona ndichidzima kuti madinziro dzenyu hadzidini hadzichashanda amugari vakapopotedzana nemukadzi wandaive naiyeyo ndiakapopotedzana naye neamugariwa ini nangu mashoko ndiyo yandingamira mukadzi uyu ndiakarwadziwa chipodza namugariwa ndakuona ichichi neutisi ndobva ndabuda ino ndobva ndananga kumba kwaSabhuku padhuzi panext door pavo ndobva ndakati Sabhuku mugiri moto uyu tarisai mvillage menyu zvikanzi sure inini ndatya kuenda nokuti akatombondituka marinozuraka saka ndauona moto uyu ndichitobvawo kumatanda angu ari apa asi kuti ndichitaura manje zvandirwadza ndichanotukwa futi ndikashaya chekutaura zvino Sabhuku maita basa nokuti madzima chimoto moto wakadarika munhu wangu nemugari wangu saka ava ndopavakazoripota saka inini ndakatobatsira baba vangu zvavari kutaura zvimwe zvese ndezvekunyepa mukatuma munhu anotarisa muhombo wakutaura mupurisa wedu akaendako vati iwo ndakanomuratidza kuti moto wazodidi hameno wakataurirana sei chii chamakataurirana nayo nenhau yekutsva kwemoto mambo zvekureresa ndisingareri pamberi pedare ndopamusoro moto watsva kudaro ndaona sabati masevha kurapa vakandotaridza kuwatsva moto kudhara kwatone kusi watotungira ndofuna kwakabva baba mukugadzisi ndoda kuzonondiratidza mapiswa raSabhuku maiti hava mufenzi wavo ndikatosunda ndikati moto uyu wapiswawo nezuro vrana kujamba kuenda area ipi iyi ndokuwatsva kudhara uyu ngatisene nazvo izvi hazvipo kubva vati tinone uso hwe13 wandikuisa munda imomo ndikati anocheka paya pana nesura isa ndikuona apa vamukati 13 izvi mamugariwa kambe ndzinga munyaya munodzinga uri mafungiro enyu bva ndikuona apa hazviiti asi muri mheni gadheni renyu nemakaita zvatsva izvi ngatimbone zvafamba posei papaya takaenda tese pane madomasi yavo saka takadinetsei papo vakasamawo chinhu zvavo madomasi vakasati ndakadai so isina kutsva wapaita moto wazongopinda pane 3 madzinde apo vaipisa moti mbida ne2 madzinde madomasi ndikati saka moto uyu wazofamba sei kubvawo kuti unopinda mumauti hapasina kutsva vakanoswa wakadai wazongofly waenda kokata mukurudzira iyi nyaya yedu yapengori pachena asi yangode muridzi muipindure asi ndichitarisa asangomapikisa ndozvo zvandakaonesana navo so kufunga kwenyu hekitareji yakatsva ipapo yakakura sei ini ndichitarisa ndakubvunza maSabhuku Namtukwa ndichitarisa inini ndakangotarisa nemeso ingagone kusvika kuma 20 or 30 hectares dzakatsva pachinzvimbo 30 hectares 20 to 30 hectares handina kupima uyu murume uyu pamberi penyu mangu anoita zvake zvichidistant nyaya yake aneiziva tagara naye
Saka kuno kuine nyaya dzakawanda dzake dzokupazura mabhana achiita zvaanoda achiclaima kuti ndinda akapiwa takati zvati hatinei nazvo handiti. Saka anoita zvaanoda achikizidzira vanhu kuti comrade. Saka nda kuti tiunze kudare kuti uyu haazi comrade ari kutyisidzira vanhu. Chinzwai macomrades ari registered paZANU-PF office handiti. Kana munhu ari kuviolata mutemo achishandisa chiovheti anotongwa nemutemo because kuna chairman wavo. Isusu we report kuti munhu kana ukanzi uri muovheti you don't have to violate marights evanhu. Yes. Uchishandisa nhingi abuse of power yeofisi iyoyo yavanenge vari kudii yavari kushandisa. Isusu izvozvo hatisida kuzvitungamidza. Ndiri kuda kuti iye zvino tinotenderwa nemutemo kubva pamuri sabhuku kuti munhu kana akapisidzira mumusha anotongwa no matter who. Hazvina basa kuti uri ani. Handiti mapawa. Muri kuaccuse vamugariwa kuti vakaonekwa kuti ndo vapisa moto. Handiti ka. Naizvozvo munofanirwa kuisa mutongo imimi sasabhuku paground. Handiti ka. Mochiuya nawo kuno mutongo wenyu. Handiti. Isu tosvika toisa wedu. Handiti ka. Kana tavapa mutongo yavo kuno kwedu iMombe, kuno kwamambo vakatobuda kana makaroona kwaedza rimwe gore ravakatosteta kuti mangu mumusha kana munhu akapisa sora akaichikora kodzero dzechivanhu mudunhu mangu ndinobhadharisa mombe. Handiti mapawana. Vakatotaura. Saka hatinetseke nemutongo wekupa vanhu vanenge vachiita zvinhu izvozvo zvekuparadza environment. Ameno vane mabhuku avanga vauya nawo. Angauya kuzoshanda kuno kudare here? Ari kushandei? Bhuku rangu ndauya naro panapa ndere kuti pandanga ndiitaura kuti vamutupa vari kuramba vachishandisa munda wangu. Vachiramba kushandisa wavo watakatenderana kuti vanowana vachiushandisa. Takauya muno mudare. Vamutukwa. Vapegi vamhan'ara ivo kuti vajaira nevanhu vavo vapega minda. Ivo vamutukwa vakasiya kupega munda iya. Vakasiya munda uya mumafuru mavainda kunorima. Tsamba yavo ndinayo iri pano. Yavakanyora vamutukwa. So tsamba pairi kunopindirana nenhau yekutsva kwenhingi kwesora ine pairi kutaura here zvinopindirana nenhau yekutsva kwesora. Nenhau yekutsva kwesora. Makufunga kuti vanenge vakukufuremerai. Handisi kufunga. Vakari kutondifuremera nenyaya yekuti ndavarambidza kuti mombe dzavo dzishandise ploti yangu. Vouya vobva vapisa sora ivo. Vobva vatsvaga mawitness kuti vakufikisa mugari. Aiwa, hakuna witness anotsvagwa kakuti witness zvinhu asina kuona. Aiwa, tomboti mawitness haana kutsvagwa. Witness asati ataura naye pano. Very good. Tichauya naye pano mudare. Utsanangura maonero mapisa. But inini exercise yandiri kutaura handiti vamutukwa. Mutemo unototaura kuti sabhuku unotonga munhu kana apisa moto. Handiti ka. Mazvijamba kudare kwenyu kutyanana kwenyu. Handiti ka. Chiuyai nemawitness acho. Handiti ka. Uyai nemawitness. Vacho varikuti takavaona vachipisa. Handiti ka. Isu tinobva tangopa mutongo. Ndatokutaurirai kuti mutongo wokupisa nekutema miti izvozvo zvinhu izvozvo zvinodhura kuitira kuti vanhu vasiye tsika iyoyo. Tine zvipfuyo zvakaita tsuro, mhembwe, mhuka dzese dzesango dzisingatoziva kuti zvino kana patsva apa tichazorarama sei. Handiti mapawa. Saka tiri kuti isusu mutongo tinotoupa, tonyora maminutes ari kunyorwa apa, toinda tonasabhumita paEMA. Handiti tinotomakirwa unzi good kudai. One down. Very good. Tiri kuita basa.
handiti mapawana isu kuno mambo anotobva atotiwo aiwaka ndo basa redu hatigone kutendera vanhu kuti vaparadze nyika. Nyange tikainda yezvino mudzimai wemutungamiri wenyika vari kutaura, kukaitwa news pane pavanotaura vachitaura nyaya yekubhoyerawo yavanenge vachitaura pamusha umwe wavakaenda vachirumbidza basa rakanga richiitwa ipapo handiti, asi vobva vakomera nyaya yekuti miti ndo upenyu hwedu, hatifana kutema miti handiti mapawana. Saka iyoyo nyaya iyoyo taakukudzorerai sabhuku mai majairi uyai nemasabhuku nenhiki nemawitness musi weFriday. Hatichamirira musi wa27, hatisada kuti tinonoke. Musi weFriday, musi wa20 moya navo nekuti izwi rekuti ndiri muhete ndinogona iroro handina musha apa musha wayi kuti waari kutaura kuti akandigadzirira ndeupi kuti munhu ari pasango aiwa amai muri mukomboni muri kunzwa here takatovapawo sabhuku kopini ndakaitora imhosva here yekuti inzwaimi kana musina munda. Saka havafanira kutaura zvokupiswa kwesora nekuti havana munda. Kwenzi munda arisipepa baba iground vanako akapisa munhu wangu wacho zvepepa zvinenyaya handina ploti wafareta ndinayo kana yachida wofareta ngaandiite ndiwe nayo aione munda wakapisa ndewane ndewangu inini futi ndinyakubatsira kudzima kuti chii. Saka mhosva yangu ndeyekuti ndakubatsira kudzimura motero tiri nani isu tiri mudarika ndokubatai manje zvete ndaifunga kuti mukauya musi wa20 kana muine mawitnesswo, but imi ndanzwa muchiti ndogara ndega pamba pangu ndiri ndega, mukadzi handina, vana handina, ipapo munengove mega muripo. Ava ngavauye nemunhu anotiudza kuti ndakaona ava vachipisa moto, handiti ndovomupindurana navo vachikuudzai kuti takakuonai kamunogorambei pakati. Saka ngatiuyei musi wa20. Pane rimwe dare remaizuru kotiro yedu ndio inotiudza apa anova kotiro inonogara nemunhu panze.